Mamukasei. Aiwa kungobatsirana katese tese vede kungobatsirana. Kana dai munhu ukaziva kashomanana kutoziva zvese. Unogona kusazivawo zvinhu zvinogona kuzikanwa nemunhu yaanonzi ari stupid, asi iwe uchiziva zvako. Zvinhu zvedu ndizvongobatsirana tese tese. Right. Maprofita hongu ariko. Anogona kuprofita kuti izvi zvichaitika zvichadadayo. Tichikumbirawo kuti dai zvichinge zvichibvira ndezvekuti zvava ivo semaprofita zvavanofunga kuti the best inoda kuti iitwe kuti zvese izvozvo zvavari kuprofita zvirege kuitika kana kuti zviitike. Mazuva manje tikuda solution yekuti isusu dambudziko redu remuno muZimbabwe ripere. Solution yacho ndiye kuita sei kuti dambudziko redu ripere. Ndo pandiri ipapo. Nekuti munhu wese anoda chinhu chinonzi runyararo peace. Munoona tiri pafungwa dzekubatsirana. Constitution yedu yabuda 2013. Vamwe takaiongorora ndokuiongorora futi. Ndobva taona panenge pane maproblems mukati mechinechi. Ndokumva ndanyora tsamba inini ichienda kuSupreme Court. Ndichikumbira ma-co-chairs akasaina muconstitution iyo kuti tigadziridze zvinhu zvirino ndo zvimwe zviri kuita kuti vanhu vanetsane mapato vanetsane. Taida kuti tibatsirane kuti tigadziridze zvese izvozvo. Vakandinyorera tsamba yacho ndinayo ndichakuisira ipapo. Vachiti vakwanise kuvadaidza asi kuti ndochitsvaga dzimwe nzira dzekuti ndiadresi maissues angu ndichakuisira tsamba yacho iyoyo. Maona dambudziko redu reZimbabwe ine maonero andinoita idiki chaizvo. Idiki maonero andinoita asi kuti zviri mubumbiro remutemo irorero ndo zviri kutokonzeresa kuti tirambe tichingonetsana. Tisingafaniri kunge tichinetsana nokuti zvizhinji zvacho takazvivumirana kuti tiite. Masona dai teke tichida kuti isusu tite mazvake. Constitution iyo ye2013 takaitirei tiri pamwe chete. Kana dai kuita bato nebato richikwanisa kuti riite constitution inozobatsira nyika iyo takaitirei tiri pamwe chete. Ngatibatsiranei. Zviri apa ndezvekuti ini pari zvino kutoti mikana yetu kushayikwa tisingawaniswe nokuti unopedzera kubvunzwa zvimwe zvinhu zvisina zvazvinobatsira nyika nevanhu. Maona ndine practical demonstration, a mini practical demonstration test yandoda kupa ma-political parties ese ari munomu. Izvezvi vakaipasa vasina zvavaita that test. Chatiri kuda panapa ma-solutions ekuti chii chinoda kuti chiitwe kuti yedu dambudziko reZimbabwe ripere. Masonaka ndo atiri kuda. Chiprofita yes tinochida. Handika tikaprofitwa kuti kune ndege ichadonha kana kuti ichazoita zvipi zvinogona kunge zvichiitika. But isolution iri iyoyo yatinoda kuti tinge tichibudisa. Tikuda kuti kana chiprofita chaitwa solution yacho yechiprofita ichocho ndiye kuti kudii kuti zvinhu zvake izvozvo zviitike kana kusaitika. Mazonaka isusu vamwe panapa tine zvokuti chiprofita ichocho chaitwa vari kuti ngatinamatei. Handika kana tichina vanhu vachinamata kuti zvinhu zvisaitike saizvozvo vanenge vachinamata kuna Mwari mupenyu. Mazonaka Mwari kana akupindura manje handimazona kana akupindura anopindura through the people not through animals. Now kana vanhu vakuti vochitaura manje kuti miteuro yenyu yamakumbira kuna Mwari kuti zvisaitike kana kuti zviitike, vanhu vanenge vakuti ndofunga ibenzi dzakatamba nempweri nambisirwa Mwari anenge akupindura tingazvizive sei. Mazona manje ndozvana ndichikutsanangurirai kuti right nenyaya constitution yedu iyo constitution iri tokonzera zvakawanda zvokuti ndakandadaidza vanhu ivava kuti tinge tichibatsirana kuti chii chakavhiringwa apa neapa togadzirisa sevanhu vamwe chete zvinhu zvedu zvofamba zvakanaka. Mazona iye zvinezvi tinogona kuve nepfungwa dzekuti tikachinja leader
zvinhu zvedu zvinotanga kufamba zvakanaka. Zvinogona kufamba zvakanaka ndonge zvaita zvakanaka. Asi muonero angu andinoita inini, tinogona kugara tichingochinja malida tichingochinja malida, isusu upenyu hwedu husingachinje for the better. Mazonaka, solution yacho ndiye kuti kudii. Mazona, iye zvinezvi ndine mini practical demonstration yekurakidza kuti practical demonstration andoda kupa kuma political parties edu yese ari munomu. Test iyo vakangoipasa, then vasina zvavaita, then toona kuti tingazoita sei from there. Asi ndoziva kuti hapana kana mwana anoipasa. Mazona, saka ngatibatsirane tichibva ipapo tichienda mberi. Hazvimbonetsa izvi zvachese, handione paine dambudziko rinonyanya kunetsa ipapapa. Mazona, izvi tinogona kuchinja mutungamiri nhasi. Izvo zvakatakabvisa Mugabe, tiri kuchema chii chatiri kuchema. Takabvisa Smith tichitati Vhiringa, zvakazomira here zvokutambudzika kwedu izvozvo? We have been under sanctions for decades, kubva kuna Smith chaiko kumashiro kusvika nanhasi. Zvinhu izvozvo zvinongowo zviripo. So saka zvichapera rini, zvaita sei? Mazona manje izvi ndakuporomesai kuti ndichakuisirai tsamba yandakandanyora kuSupreme Court tichida kusangana nemacoaches aya kuti tigadzirise nhau idzodzidzi kuti kunetsana kusarambe kuchiitika. So vakuru vemapato vese ndikutoziva kuti test yandinayo ndikavapa vanofoira kurakidza kuti kuchinja leader chaizvo munyika hakusi kunopeti kuita kuti dambudziko ripere. Chinoda kuti dambudziko ripere kuti tochii apa togadzira zvapera. Ndo maondero andiri kuitawo zvangu inini. Mazona, iye zvinezvi kana mukambotarisa kumashure uko, kune vaya vakambouya munomu pamasoja akapfura vanhu, kuchinzi masoja apfura vanhu, achinzi ndiani akaita kuti akatuma masoja kuti anopfura vanhu uko. Handika kune vamusande vaya vakauya munomu, vakanga vari paCresta Lodge kuno kumasasa kuno. Handika vakanga vaya kuzoinvestigata. Zvavakainvestigata vakazobudisa kuti ndiani akatora masoja, vakazobudisa kuti ndiani. Handiri kungozona manje. Ndakaenda kweni ndichida kuti ndivaone vamusande. Ndikatoskonetsana nemapurisa ipapo, zvechokwadi vanenge vaine right yekuti iurisani. Mazona, asi ndaidawo kuti ndibvunze vamusande kuti nai imi vamusande muri mupurisa here? Kukwira ndege kubva kuSouth Africa kuya kuno kuzoinvestigata nyaya iyi, muri mupurisa here? Munomu hatina mapurisa akatrainwa izvozvo zvekuinvestigata nyaya dzedu munomu. Ndichida kuvabvunza kuti alright, kana mapedza kuinvestigata nyaya iyi madzokera, dzinozosara dzichiitika dzichainvestigatwa nani madzokera. Mazona, saka taida kuti tibetserane ipapapo. So mazona, pane zvimwe zvinhu zvokuti tinongoramba tichingonetsana mufunge nezvimwe zvinhu zvedu zvatinogona kungogadzisa tega zvakangonaka zvikadii. Mazona manje zvinoitika ndizvokudai. So right, ndiri kuda kuisa ndichiti president vakasvika, isusu takagara pamacheya tese, munhu wese akagara pamacheya, ivo vakasvika vakagara pasi, vanenge vasiri president weZimbabwe. Vanogoramba vari president chero isi takagara pamacheya vakagara pasi. He remains the president of Zimbabwe. Ndiri kureva kuti Jesu chaiye paakauya pano panyika pana haana mbodaidza vanhu kuti uyai kuno ndikuparidzirei. Aitoenda kune vanhu achinovaparidzira ikoko. Iye ndiye aitofamba kwazvo achiponesa vaiponeswa ikoko. Ndiri kureva kuti ivo semukuru wenyika, president vedu ndo varipo ivo vamunanga kwava. Handione nekuti kana uine mwana wako mumvaka, kana wamupa imba yake ane mboo yake, hauendi uchimuudza zvokuita kuti no nyama yandofanira ini ndini baba ako, ndofanira kupakurirwa nyama kumba kwako uku nokuti ndini baba. Akuitawo zvekumboo kwake. Mazona manje. Saka ndo patinoda kureva kuti ivo chaivo kana dai vakaenda kuna vachamisa vacho kuda kunotaura navachamisa vanenge vasiri president weZimbabwe, hapana kungozvininipisa times zvinongowo zvakanaka. Mazona, iwe uri kuti papi iwe? Hanti mazona, votaura from there, tinotogona kutotanga kufamba zvakanaka. Ivo vachamisa vacho, handika hapana chinomboshamisa kuti vainde kana kuna president varipo ivava. Vakuru vangu,
wongu ndiri opposition zvangu asi ndine mamuonero andiri kuitawo andifunga kuti pamwe ndikubetserei nawo pamwe tikadai zvinogona kufamba handika ndo kuvaka nyika ikoko. Kuvaka nyika hakusi kwokuti munonge muchisotesana kana kufurirana kuita zvinhu zvisiri izvo, munenge musingatombovaka nyika zvachese. Mazviona manje? Saka ndo patinoda kuti tiedze kubatsira. Tine masolutions vamwe masolutions ini ndinawo, ndinotozvitemba ndinawo, asi kuti dai ndaipiwa mukana wekuti tingobetserana chete tinogona kubetserana kana paine pandienda potsa pogadziriswa tichifamba tichienda mberi kusvikira kumusoro globe. Takuisa zvinhu zvese muglobe pasi rino rese muone kuti zvandinazvo zvikaitwa through the United Nation paine human rights ne international court of justice iyeye tinogona kutofamba pane zvinoda kuti zviitwe zvidiki zvinogona kuti pano pasi pezuva tiite chinhu chinonzi runyararo zvachese runotoitika. Mwari ambofa akakundwa nemunhu. Mazona iyo zvino izvi muno medu munomukomo the first president akaita muno kuti tive nakuzi tana president vakaita vaKenan Banana. VaKenan Banana kwakutoti vada kuti vanyore rimwe bhaibheri vachigadziridza riripo iruri amene kuti vaida kungotangira nepapi asi kwazvakazopedzisira zvaenda hapana. Mazona hatichinje bhaibheri ndo ratinge tichingoti ratoshandisa. Mubhaibheri chamakanzotaurwa kunziko pamitemo ine 10 kuudza baba namai vako. Asi zvinezvi munomta kutaura kuti ningi ngatiite equal rights. Unoita equal rights na baba vako namai vako iwe. Iro bhaibheri chiti vakudze iwe uita equal rights nawo. Mai vekuzvarapa iwe omira paside ndodota equal rights name. Hakuna zvinhu zvakadaro zviri mubhaibheri, ngatiteedzere izvozvo. Dambudziko rinozoitika pakuda kuwedzera zvinhu zvisiri mubhaibheri ndo tinotanga kuita maproblems ipapo. Ipfungo dzandinadzo mundiregerere, tiri kuda kubatsirana chete. Kana paine pataita potsa tiri kuti zvakanaka anenge ainaro ngaaburitse zvifambe. My-elections chaiwo anogona kuti aitwe tichinja malidha asi kuchinja leader hakusi kunopedza dambudziko. Ndine example yandakutaura kuti ndine mini practical demonstration yandinoda kukumbira kuti dai vakandibvumisa tipe vacho ivavo vakuru vemapato vese kuvarakidza kuti kuchinja leader hakusi kunoita kuti dambudziko ripere. Ndatenda zvangu.